Murisei hama. Murisei. Apa ndichiuya panapa ndoda kuudza ine zvimwe nyaya yezvinhu zvandinoziva zvandakasangana nazvo, zvimwe zvandisina kusangana nazvo, zvimwe zvandisina kuona, asi zvinotongozikanwa ibva nyange munhu ari kupenga anotoziva kuti izvi zvinhu zvakamboitika, izvi zvinhu zvakatoitika. Zita rangu enda kuYouTube unosvika kuti ari panzi Godwin Chipinge, ndo zita rangu, original name. Harisiri kuba, harisiri kusecha, harisi ndio chairo. Ine handisi mabhosvo kana kuti chatuero. Zita rangu ndiro chairo. Ukaenda kuti Godwin ndo zita rangu, acha ukaenda kupi ndo zita rangu. Handisi mabhosvo, handisi dafu, ndongonzi Godwin. Alright, nyaya ndoda kuudza idzi iyambiro yandoda kupa vanhu vari nemakore ari paage ye 15 to 20 years. Vanhu ivavo vari padanger. Kana ukatadza kubata opportunity yepamakore wayo, opportunity yelife, unogona kurasika zvakanyanyisa. Ndio unozoti vakaromba vakaita sei, unozogona kungonunga goridhe urichikorokosa ukafuma, but true speaking zvinotonetsa, is difficult kuti ungopinda kana watadza panguva iyoyo. Guys, chekutanga ndoda kuyambirai vakomana. Kana ukaona mabrothers achibva kuAmerica, kuSouth Africa, chikupi kwakasiyana, whatever, kupera kwegore kunyanya, kana munana Juni ndo paunonzwa kuya ngamula, kana kuti toti mama Joni munana Juni kana December, akauya even ane phone yakanaka sei, even akapfeka teki rakanaka sei, even akabata tablet yakanaka sei, rega kutorwa moyo nazvo, nguva yako ichasvika. Ukaona watorwa moyo nazvo, chenjera kupiwa mari yeschool fees next year kana kuti next term, ukatiza wakananga kuJoni. KuSouth Africa kuna chinhu, ndo kwandiripo pano kutaura kuno, ndo kwandotori kuSouth Africa. Madzikoma enyu kuno kuSouth Africa mamwe ari kurarama nekutamba makasi njuga nekuti havana kudzidza. Madzikoma enyu kuSouth Africa kunoko vamwe vakagara pasi pemuti zuva rese achitengesa fodya, midza, maboxi 3 nezvimazimba kuti awane mari yerenti chete. Kana muri kumusha mukaona munhu achiita 2 years asina kuuya kumusha, regai kumublema. Upenyu hahuna kumira mushe guys. Garai pasi. Kana ukanzi enda kuchikoro udzidze, ubate certificate rako muruoko kudai, kuti kana uchienda paofisi, uchinoka paofisi apo, uchipinda muofisi, usvika ukabata something usati ndo basa randiri kuda iri randakadzidza. Uapply basa pafoni wakagara mumba. Uapply basa pakombiyuta, kuenda painternet cafe unoapply basa wakagara, uchinyorera basa. Kwete muno muSouth Africa mamuri kuona hakuna kumira mushe. Ndoda kukuudza ichokwadi. Kuno kuSouth Africa vanhu vakuba dzavambavha dzekupedzisira, kurarama inyasha. Ndoda kuyambirai guys. Kana ndiri kutaura navakomana apa, vasikana nichauya kwamuri, hakuna kurugare kuno kuSouth Africa. Even nyange ukawanzwa ani anokudza kuti kuSouth Africa ndakadi, tichikura isusu taiona vanhu vachiuya nemota, vachiuya namateki, vachiuya nechichi, tikatoramba chikoro. Taramba chikoro 2000 karamba, ndikatiza ndikasiyana nazvo nekuda kwokuti ndaiona zvaitika. Zvandakanga ndichiona pandakauya kuno handisi kuzviona nanhasi. Even now since ndakauya kuno, grocery rakatengwa naumwe baba pa next door vachiuya naro kumusha, handisati ndatumira grocery iro. Tekira ndakaona vakapfeka, handisati ndariona shop yarinotengeswa, maybe vaiba. Saka guys, kana ukandiona ndichiuya kumusha ndakabata phone yakanaka kana tablet kana tekira kana ndakagerwa zvangu kati yakadai, ngazvigwe kutora moyo kuti usiye chikoro uchiti regai ndiendewo kuJoni. I want to tell you truth. Siyana nekutorwa moyo nezvinhu zvisiri zvako. Mwari vane position yako yavakakupa kuti unofana kufamba nayo. Saka rega kutorwa moyo nezvinhu zvinenge zvauya nomwe munhu. Shingirira kudzidza ugonobatawo zvimwe zvinhu zvinoenderana naupenyu hwako. Vanhu vakawanda vakasiya life yakanaka nekuda kuona mateki, nekuda kuona matablet, nekuda kuona mafoni. Vanhu vakawanda vakaparadza future nekuda kunyengerwa kuti unongoramba uchiita chikoro wakura kudai. Mashamwari ngaite mashoma. Even paunenge uchidzidza kuchikoro, shamwari yako ikatiza chikoro kaenda kuSouth Africa, next year kana chidzoka ikauya yapfeka zvakanaka, rega kusiya
famba nenzira yako, umwe nomwe ane nzira yake, umwe nomwe ane chipo chake, umwe nomwe ane mablessings ake azvinouya kwaari, kwete kuti zvaachapiwa nemunhu asi zvinotouya kwauri zvakarongerwa naMwari. Kuteerera vabereki kunouyisa mablessings. Mwari vanokuropafadza through mukuteerera kwauchaita vabereki. Mwari voti regai ndimuropafadze. Even usingagoni chikoro, Mwari vanokubatsira vokupa imwe nzira yokukwanisa kuti ukwanise kurarama zvakanaka nekuti wateerera vabereki. Hatina maresults akaipa kuvanhu vese vakateerera vabereki vakadzidza chikoro, kunyange vakapedza vakaita ma-O level vakapedza vakaita machichi zvese vakaita macertificate avo. As long akateerera vabereki kusvika mubereki azoti now waita kosi yako mwanangu chizvionera, munhu iyeye akaropafadzwa, izvo zvaasi kutambura. Asi vese vakatiza chikoro, vese vakaramba chikoro kuburikidza even neni pano ndiri kutambura. Hakuna rugare kuno kuSouth Africa. Regai kutorwa moyo vakomana nezvinoda vamwe vanhu. Regai futi kuti friend yangu sezvo yaroora nenda kuda kuroora, imba haina kunaka. The moment pauchamitisa mwana wemunhu is the moment family yako ichikubudisa kukupfira uimpu wababa chizvionera. Wasettled here zvokuti unokwanisa kusenga mhuri kana kuti uri settled zvongobata mukadzi. Wasvika here pazera rokuti unokwanisa kutakura family kana kuti unongori pazera rokungofanira kungovandira vasikana uchiona zvaunoita. Munhu ngaamirire nguva anzwe kuti now I'm settled, kuti ndite family, ndite baba. Regai kunyengerwa vakomana. Ndangoti bate kwamuri ndichadzoka ndakuenda kuvasikana. Guys, vasikana, nyaya yangu iri pakudai. Chinhu chokutanga chinoitika kuvasikana chandakaona, mukomana achitanga kudana nemusikana, pane vanhu vanobenefita pakudanana kwemukomana nemusikana pamakore ano atiri kurarama, especially mai kana vatete vanobenefita vanhu ivavo. Pane zvavanotodya pamukomana. Mukomana ari kuSouth Africa, ari kuLondon, ari kuHarare, ari kupi kwanenge ari. Mai kana tete vanogara kana mukwasha nditengerewo madhata. Mozviziva zvinhu izvozvo, right? Pane mabenefits anoitwa nana mai padanana kwavanhu kunoita mwana wavo musikana. Mwana wavo musikana ava neboyfriend. Mazuva ano, makore ano atiri kurarama, handizivi kuti zvakakonzerwa namaWhatsApp here kana namaFacebook kana kuti namaTwitter kana namaTikTok kana kuti nechii, handizivi. Vana mai, regai katsika kenyu kekuti mwana akadana nemukomana muri kubenefita kutora mutengerwa madhata, muchitengerwa airtime. Zviri kutoitika izvozvo, zviri kutorarama. Chero bofu katorudza nyaya inozi ndizvo zviri kutoitika. Vana tete muri kudya madhata, muri kupiwa ma-airtime, muri kuuraya future yemwana. Baba usingazvizivi mwana ari kudini, musikana mwana ari kudini, pedzisira yava nhumbu yamunenge muchiziva imi yamakatodyira roora kudhara. Muchidya madhata, muchitengerwa madhata, muchitengerwa WhatsApp, muchichata, muchidiki. Siyanai nanyaya yenyu vana mai, muri kuuraya vana, muri kutambudza vana, muri kuuraya future yemwana. Vasikana, kana mukaona mukomana abva kuSouth Africa, kana abva kupi, chero abva kuHarare, chero abva kuRwizi kunokorokosa, nometa abata mari yakawanda sei, mirira upedze chikoro, utange wava nepfungwa dzakanyatsogadzikana, wozodecide kuroorwa kana kuda kuroorwa kana usingadi kuenda mberi nechikoro, wozodecide kuti now ndava bold, ndakuda kuenda chikoro. I think hapana munhu anoti akapedza chikoro now this year 2021 apedza chikoro form 4 oti handichaindi kuform 5, handina zvandinoda kuenda kuform 5. Angopedza form 5, apedza form 4 yake apa. Handisati ndaona akamboti apedza form 4 ogara 1 year asina kuroorwa, ozoroorwa gore re3rd year after apedza form 4. Hazvina kumboitika. Vazhinji vanongopedza form 4 akatomirira kuti ndichingopedza musi wokunyora ndotofanira kuenda kunoroorwa. Izvo zvinhu zviri kukuuraya. Hausati wanyatso kuzorora pfungwa dzako paunga uri kuchikoro ukaona life kuti inoita sei. Imbogara pasi. Nometa wafaila form 4 hauchadi kuenda kumberi nechikoro, but chizvipa 1 year yekugara pasi uchimbogadzira pfungwa dzako, uchimbomolda pfungwa dzako dzisungike, dzisimbe,
dzihluzike. Andizi kuti ndingataura nechirudzi chipi kuti uve clean mufungwa, ugezeseke pfungwa, wakagara usingaendi kuchikoro, usingaendi chii. Uchaona even kana wakunoroorwa, pane situations aunokufanira aunokwanisa kunorwisa kana kumira nawo kana kuakunda kana kuarambidza, nekuda kwokuti wamirira nguva yekuti uroorwe yakwana. Regai kumanya. Uri kupedza nyora form 4 asi mangwana uri kutoenda, hauna kumirira maresults akuti abudo tione wabuda nei. Which means panguva yese ungonyora form 4 wanga uchitogadzira kuti ndingonyora ndipedze ndingosiya vabereki zvadai, hauna maropafadzo. Ndo dzimba zhinji dziri kuparara, ndo vana vazhinji vari kudzoka, ndo vanhu vari kuchema kuti vamwene vangu vari kunditambudza, hama dzemurume hadzisi kundida, murume wangu andihurira chichi chaitika. Why? Because wamhanyira kuti ndoda kuti rega ndipedze kunyora. Even nema examination yaunonyora ipapo form 4 uri kutonyora uchitwa muparani, uri kutowapa on your marks kuti rega nditopedza ndorobe pasi. Zvimwe unototi zuva rikunopedza kunyora form 4 iyoyo unenge wakatopaka bhegi kuti ndoda kutorwa pasi. Pamwe unotonyora form 4 watova nenhumbu kuti hazvina basa, nhumbu tatova nayo ndoenda kumukomana. Please mirirai, Mwari vakupei nguva yakanaka. Ndoda kukuyambirai, muri vana vangu, muri vanin'ina vangu. Mwari vanokudai, Mwari vanoropafadza munhu anoteerera, Mwari vanoropafadza munhu anoda Mwari. Mwari vanokuchengetai kana muchizvininipisa kuvabereki vakakupea. Ndimbuya vakakukurisa, ndisekuru vakakukurisa, ndimainini, ndimukoma iye hanzvadzi, ndimai, ndibaba, munhu yese akakukurisa akakuendesa kuchikoro. Ipapo pa level yanenge achikufambisa nayo, just follow the step, uchitevedzera step nestep paari kukutsiura, paari kukudzidzisa. Izvozvo zvinhu zvakakosha. Mwari vanenge pane chinhu chinoiswa naMwari pamusoro pekuteerera kwemunhu. Kana uchiteerera pane kamubayiro kaunowana pamusoro pekuteerera kwaunenge uchiita pa each and every step, kana kuti pamurayiro umwe nomwe unenge uchipiwa nemunhu anokuchengeta. Pane kablessing kanoburuka kamusinganzwisisi, kausingagoni kuona, kaunozoti wazokura wava baba wane musha wako uchati wakagara pasi kuti asi mudhara airevesa. Pane zvinhu zvatakatoramba even inini zvandiri kutoona kuti apa ndakakanganisa. Ndiri kuti inini pane zvinhu zvatakaramba isusu zvandiri kufunga nanhasi kuti but vadhara vairevesa paya. Ndakakanganisa, ndakakanya, ndakamosha upenyu hwangu, ndakauraya upenyu hwangu. Zvotoripo zvandototi ndakagara so ndotozvifunga. Saka kana ndikuyambirai handirevi kuti inini ndakapasa zvese, ndakatodarika mutemo, ndakatorasa mablessings angu, ndakatoputira ndikakanda mugomba nekusateerera nekuda kwokufurirwa nguva yatakakura kuma 98-90. So guys, shoko rangu rinoti panorayirwa mwana wamambo muranda teerera. Akuru manzeve ndiwako, akudzidzisa ane zvaanoda kuti uite zvakanaka. Tinongoruma apo neapo, but nyaya zhinji tichadzitaura kufamba nekwenguva. Iwe ipinda kuYouTube chete senguva dzese. Ukapinda kuYouTube ukalaika, ukasubscribe, ukabaya zvaunokwanisa kungoita, then power toiwana power rokuramba tichiwedzera dzidziso, kurayirana kudi. Hatina hondo, hatiti chimu channel yedu kana kuti pa YouTube yedu tinongotaura nyaya sezvo tichidzidzisana, but dzidzisika, rayirika, rangika, tsiurika. Kana usina kudzidzisika haukuri zvakanaka, usina kurayirika haukuri zvakanaka, usina kurangika unenge uri mwana asingadike. Ini ndinokudai, ndosaka ndakuudzai mashoko awo. Dzikamai, regai kuteera level risiri renyu. Iye munhu ari kufamba nelevel rake ndirake, arisiri rako. Follow your level, follow your way, follow your path. Uende kwauri kuenda kusvika wasvika. Pane mvana, pane guys vanhu vari kutochema, vana vakapararira munyika vari kutadza kuvasapota. Pane mvana dziri kutadza kusapota vana vadzakapiwa nevarume nekuda kwokusateerera. Saka teererai.